for tuning into Zim News Beat TV with Robert Fumani.
naye vakomana mukaenda kubirai mashoka asana kubirai ndiro zava muchataura chokwadi zuva ravasere mugoverai izvo ratinokumbirira chidawo kana mutupo wedu ndizvo naye mumasango ave manake matinofamba tive nekukombora nokuropafadzwa kumishando nekupi nezvatingabate pasi pezuva zviwanike nekuzadziswa handizvo saka vakomana asati atanga vachitaura pavachataura pa ndichapa moya muchitora foja pamuchano doro muchisafoja pasi handizvo kumbirira manake mamunobva nemamunogara nemamakawanikwa nemamuchada kuzowanikwa handiro nyarara ndonge marinzwa ndinotenda ndotanga kwasa kuna wakandimaka kwaziwai kanhaini wakandimaka kwaziwai we wese akunyemwerera akandimaka ora ndikwaziwai vazukuru vanondifarira chiri uchitaura ndichipa vanhu foja pandika toya nemutsara roko ruboshe ndonoiswa foja dzoka nogara pasi handizvo doro akapedza totosumuka muchomwa doro renyu kufuta foja yenyu nokugezawo usa musoro nomaoko ndizvo naika toa doro rikasire usawanza rinamata handika vazukuru vasekuru makadiko takaive chirume ndinokutendai vazukuru vasekuru ndinokutendai vese vazukuru vasekuru mauya pano ndinovimba kuti muchatambira foja chinyararire ndinofara chaizvo kana mateerera kutaura kwasekuru ndinofara chaizvo kana manzwa kutaura kwaita tateguru vedu vanotaura chikare kare kana kuti tikiita chikare kare kana mbuya nehanda sekuru kaguvi chaminuka vachifamba muhondo vachidonhedza foja pasi vachitaura chivanhu chavo nedoro redu rinobikwa nemapfunde ravakatibikira tateguru vedu kuti tigorinwa ndinovimba kana mateereresa zvavataura ndinovimba ave mutupo mumwe nomumwe mutupo wako unouziva uchabeketera mutupo wako uchitaura chidawo chako uchisa pasi tudoro twako uchinwa kuti dare rako rifambe zvakanaka kana uchimbosvika pana tategura pasimudza ruoko rwako kuti ivo vasasvararire zvichifamba zvakanaka itai nokukasira ndiri kutaura nomusi womugovera musi waanoita biso musi waanoita biso ravo kuti nhauhwa dzedu dzifambe zvakanaka zvichireva kuti kana newewo ruokofambira muchinake mabvi pasi ruoko mudenga ndinokutendai vazukuru vese vachatambira bute vachaisa pasi vachitira kwadzimwo kwavo fambai zvinyoronyoro ndinotenda kana vana nhari muripo nhari munoziva mutupo wenyu nechidawo chacho ndotenda vana soko munoziva dawo nomutupo nezvii zvacho zvese muchadeketera vana nguve vana humba munoziva zvese vana nzou samanyanga mumonyamiti
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.